Ndichikutambirei zvekare pano paTrari 263. Kana uchiri munyowani mudikani, ndinokumbira usubscribe utena on the notification bell. Zvinobatsira kuti iwewe uzoramba uchiwana ma-updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Uyezve ma-likes enyu akatikoshera zvikuru. Nyaya ndinozowa muzuva ranhasi inyaya yaitika kuMuzarabani, village iyo inonzi Madoka village, ndiko kwaitikira chiitiko ichi. Mukadzi uyu anoshedzwa nezita rake rekuzvarwa anonzi iye Martha musha wemhuka. Martha musha wemhuka mukadzi iye ane 44 years. Anga akaroorwa nemurume iye anga aine 56 years. Muri yeZimbabwe chinhu chinonzi mhirizhonga hapana zvachinobatsira. Takagara pasi takayanyanisana, tonzwisisana, pamwe zvingafambi. Nekuti macases atinonyoresiva munyika yedu yeZimbabwe macases evanhu vari kupfudzana pachezvavo. Upenyu hwemunhu hauchakosheswe, vari kuurayana nguva yavada. Kungotadza kunzwisisana nenyaya yekuti munogara pasi makawirirana yatove mhirizhonga makutorwa. Martha musha wemhuka anga akaroorwa nemurume iye anonzi Jethro mudhakwa. Jethro mudhakwa naMartha musha wemhuka, vaviri ava vakanetsana manheru. After vanetsana, Martha murume wake ainge akadhakwa, Jethro ainge apinda mumba akadhakwa, vakatanga kunetsana. Izvo zvakazopa kuti Martha anhonge simbi yaive padhuze nepainge akamira, akatema murume wake mumusoro Jethro. Jethro paakatemwa mumusoro akadonha pasi. Neighbor yavo akasvika achinobata Martha, anonzi iye Tebeth Bangomwe, akatsinhira nyaya iyi achiti akatowana Martha achiramba achienderera mberi achimutema mumusoro murume wake. Apo paakawana ropa rakazara richiyerera nepafloor. Jethro zviri kunzi akamhanyiswa kuchipatara uko kwaakanosvika achifa. Rest in peace kuna Jethro mudhakwe. Zvinorwadza zvinosereresa. Ndo macases atiri kunyanyoresiva munyika yedu yeZimbabwe. Martha ari kunzi ari mentally disturbed. Ngoro waitwa nyaya iyi ndo results abuda. Mapurisa eZRP atsinhira nyaya iyi achiti mhirizhonga ngadziite dzishoma mudzimba, nekuti tinopera nekutadza kunzwisisana. Much love.